footage inenge iripo zvayo yagara inooneka irikuratidza kuti yanga yawedzera saka festival yakazoramba ichichera pasi ndimabvaita gomba kumusoro kwakutofamba fanika naipapa iyoyo mukwananzwa weyoyo zvirikuona kuti apapa ivhu rakanovakirwa pamusoro pedombo saka dombo chero kaita mateksi mota tanga tofamba nemvura kuzvakatarisa hipi unofambiswa zvinosvika icho mvura yange chika pane pala iyo already ndatoisirwa mamessage this morning kuzasi kwacho kutori nekombo vanhu ngavatobva dzisai vanhu was more threatening. Patakaenda 3 years ago tikataura message imvura yakanoenda mudhemu imomo ko dhemu rainozonopinda mvura yakabuda panapa ndiripi hakuchii arikupinda muna Mwari wangwarirei pa because mvura yakawanda yabva panapa pairi kunosvika padhemu rese iri kuoverflow neuko manje andinonotwa ndiri kwadr win madhemu ari kumusoro atoshatawo saka ari kuda kulodha futi racho rakatokreka ari kulodha makashata racho rakatokreka rikarova bridge